Murume ndakaganga kadii ndokuchengeta iwe. Tumbe kana washaya zvekuita rumwana norumwe zvoti vanodzokere kumuzinda kwenyu unobatsira mai vako kuita zvimwe zvinhu pamwe ungatoita zvisvinhu pane kusorondizera zvisina kana maturo pasi. Asi jinda gwandabo chingava chii chaanoda kuziva pamusoro pangu. Iro basa rake ringorire kundichengetedza chete. Mukunda kuti ari kuziva nhaurwa yandakataurirwa nababa wake, asi ndiri kuona sekunge anoziva nokuda kwekuti andiratidze kuti ini anenge anoda nezvangu. Handisati ndatinda wana atora mweya wangu kana kusimudzira mweya wangu, nekuti ini ndinotoda anotekenya dezi zvepasi zvepamusoro chaizvo vanomutigwenya mbira chaiyo. Ndochindipangidza kamazundo acho. Uje unoziva here kuti muZimbabwe umu unogara zinyoka rekuti rakapunda umu rinotimedza tiri vaviri. Mazambani Chenjedzi kumba kune nharo kune nhamo inofuta moto. ndati ndakuona une mukunda wamambo. Imi machita torai munhu uyu mumuvharire kunoiswa vasungwa, asi pazuva ranhasi mumurange zvakaomarara. Mangwana ataure chakapedza mbuzi mudanga. Chakapiri riri mbiri ndari nemunhu wamukavika, riri mbiri ndari nemunhu wamukafushira, nevagondabvu unoiswa pedyo namambo. Iripi nhaurwa iyoyo? Makaisepi nhaurwa iyoyo? Ndizvo zvinhu zvapedza vanhu muno mudunhu. Vakuru vakati chemai minitariro rangarira denda iri ratekeshera dunhu rese. Rega kuchema, rangarira musha wakwamarufu waparara.